muchishupika kuti chii chamunoona kudenga, ino hurukuro yakagadzirirwa imi kuti muzive kuti chii chaizvo chamuri kuona mudenga. Tiri kuda kutanga nemwedzi uno waKubvumbi, kunzvimbo dziri kunyika dzekumaodzanyemba, kwakaita kwatinoti muchishona kuora kwezuva. Vanhu vakare vemuZimbabwe vaiti vakaona mwedzi waenda pamberi pezuva uchidzirira zuva, vaiona kunge kuora kwezuva. Asi uku hakusi kuora sematauriro avaiita. Pasi rino rinenge richidziviridzwa nemwedzi kuti kuchena kwezuva kusasvike, saka panoita karima. Karima aka ndiko kaionekwa sekuora kwezuva. Kurevawo zvekare kuti kune kusaonekwa kwemwedzi apo pasi rinenge riri pakati pezuva nemwedzi, zvinoita kuti mwedzi usasvikirwawo nezuva. Aya ndiwo mazuva aya atinenge tisingaone mwedzi. Dai munhu akagara pamwedzi aigona kutotaurawo kuti zuva raora, nekuti anenge asingaone zuva ari ipapo. Zita rinopiwa chiitiko ichi tinoti mwedzi hausati wabuda, asi mwedzi kaunogara wakabuda kusangooneka chete kunenge kuchiitika. Saka ngatidzokerei kunyaya yedu. Musi wa8 Kubvumbi gore rino 2024, munzvimbo dzekumusoro kumaodzanyemba dzakaita seAmerica, kwakaita kuora kwezuva. Kuora kwakaita nguva dzemasikati kuchienda kunzvimbo dzinenge iyo America, nzvimbo inonzi Mexico, vamwe vanoiti Mexico, kuTexas, uye nzvimbo 14 dziri muAmerica imomo. Ikazonoperera kuCanada. Izvi zvakatora mahwinitsi anoita 10. Kuora kwezuva kunoitika kazhinji kacho kaviri gore roga roga, asi kashoma kunyatsosangana nekuora uku. Nyika yeZimbabwe kunge zhinji dziri kuno kuchamhembe dzakapedzera kusangana nechiitiko chikuru sechakaitika kuna America ichi muna 2001. Hameno kana muchiri kutondera kana manga maberekwa. Nzvimbo yoga yoga iri pasi pano inosangana nekunyatsoora kwezuva kabodzi mumakore 400 ega. Kune chigometi chakakura zvekuti gomo guru repasi pano, Everest, rinotopinda katatu machiri. Chinonzi 12P/Ponsbrox. Chiri kuuya chiri bara chichipinda munzvimbo dzese dziri muvana vezuva redu. Sezvakangoitawo makometi akawanda, chikometi ichi chigadzirwa chegodo rechando, mahuruva uye zimweya. Chikometi ichi chinoonekwa kudivi remadokero panotanga usiku kana munhu ari kudivi rino rekuchikamu chekuchamhembe. Chikometi ichi chinenge chiri pamhera pedyo nenzvimbo hombesa kupfuura dzese panzvimbo dzepasi pano dzevana vezuva, chinzvimbo chinonzi Jupiter. Chikometi ichi chakatanga kuzivikanwa nezvacho mugore ra1812, musi wa12 Chikunguru, nemurume ainzi Johann Louis Pons. Chikometi ichi chine rimwe zita rekuti Diabolos, weruvara rwezerere. Izvi zvakauya pamusana pekuti chine musoro wechando weruvara rwezerere.
chinozivikanwa zvakare sechimai chevababa chikuru vezveshiri zvinobvira moto mukanwa zviri mudenga. Mugore ra2023 muna chikunguru, chikometi ichi chinenge chakasanduka chikaita dzinenge nyanga mbiri, izvo zvakachipa zita rekuti Diabolos ane nyanga, kana kungoti chikometi chaDiabolos. Nyanga idzi iko zvino hapasisina. Chikometi chimwe chemakometi anouya kwapera makore akawandisa pedyo nepasi rino. Chinouya kwapera makore 81, 71, asi chinonyatsopenya chaizvo. Musi wa22 kubvumbi chinenge chichinyatsoonekwa chiri pedyo nezuva. Kuziso risina zvekuonesa denga, chinenge chichiita kunge makushe ekatsi akanayiwa nemvura. Dzimwe nguva muswe wacho unotogona kuonekawo. Musi wa2 chikumi 2024, rangarirai zuva iroro, chinenge chava pedyo chaizvo nepasi rino kupfuura nguva dzese, apo chinenge chiri 232 million kilometers kubva pasi pano. Asika musachityire, hachidhumani nesu kana kutikanganisa nemutoo upi zvawo. Muna zvita kubva musi wa29 mbudzi kusvika musi wa13 zvita, mudenga denga munenge muchinaya twumatsengwarengwa twekometi iyi. Saka chiko chatiri kumbotaura kana tichitaura nezvekunaya kwematsengwarengwa ematombo, mavhu nechando mudenga. Izvi zvinowanzoitika pasi rino parinotenderera rikapfuura nekudivi rine matsengwarengwa aya. Matsengwarengwa aya akabva muchinhu chinonzi kometi. Zvinhu izvi pazvinosvika pedyo nesu tichitenderera, zvinoratidza kunyanyobvira zvichimhanya chaizvo, zvosiya mutsetse unenge uchipenya muchadenga. Zvinogona kunge zvichimhanya zvekutosvika makiromita 35 panorova hana kabodzi. Makomets nemaasteroids akanyanyosiyana magadzirirwo awo kunyanya zviri maari. Maasteroids akagadzirwa nesimbi uye nematombo. Makomets akagadzirwa nechando, ruva nematombo, dzimwe nguva nezvimweya-mweya. Asteroid anowanzowanika pamuzinda uri pakati penzvimbo inonzi Mars neimwe nzvimbo hombe inonzi Jupiter. Nzvimbo iyi inopiwa zita rekuti muzinda wema-asteroids. Anonzi mameteor madiki zvikurusa uye anogadzirwa panenge padimbuka asteroid kana imwe yayo comet. Mameteor anogona zvakare kuve matsengwarengwa masarirwa ezvinonzi macomets. Macomets mazhinji anobva kunzvimbo iri kuresa inonzi hot cloud neimwe inonzi nhandare yeKuiper. Uku ndiko kwekupedzisira chaiko kwenharaunda yezuva redu. Kwakazara zvinhu zvakagadzirwa nechando choga choga kunyanya.
kuti atenderera zuva anosiya mutsetse wehuruva kumashure kwawo unenge muswe. Panosangana muswe uyu nenharaunda yepasi rino unoita matsengwarengwa uchipwanyika zvichikonzera kuti mudenga muite chiedza chemutsetse unoyevedza. Vanhu vanowanzoti inyeredzi iri kudonha. Saka zvese maasteroids nemacomets anogadzira mameteors. Mameteors ndiwo watinotaura isu kuti nyeredzi iri kudonha. Muvanhu vekwedu zvaimbofungwa kuti kwaiwanzodonhera kana kuenda nyeredzi iyi ndiko kwaizowanikwa kana kuwana kuroora kana kuroorwa. Asika aya aingovawo manyepo nekuti nyeredzi idzi dzinoenda mativi ese. Kana tichiti dziri kunaya tinoreva kuti dzakawandisa mudenga dziri kufamba-famba. Tinoti hedu inyeredzi asi hazvireve kuti inyeredzi dzemachokwadi, asi tinongoshandisa izwi iri kuti tinzwisisane kuti tiri kurevei. Chinonzi nyeredzi chacho tichazotaura nezvacho mune chimwe chikamu. Saka kana tichiti matsengwarengwa enyeredzi dziri kunaya kungoreva kuti inyeredzi dzinoonekwa dzichimhanya-mhanya mudenga. Izwi rekuti nyeredzi ngatingorishandisa kuti tinzwisisane zvatiri kureva iko zvino. Dzimwe dzenyeredzi idzi dzinotodonhera pano pasi zvadaro dzava dombo radonhera pano pasi dzinenge dzonzi mameteorites. Tine mufananidzo werimwe dombo riri kunyika iri pedyo nesu, Namibia, kune dombo rinonzi Oba, meteorite Oba, rakadonha kubva mudenga. Mamwe ematombo aya anongonyungudika ari mudenga imomo achipera chisimba chawo chekubvira kushaya kwaanoenda. Mamwewo anopiwa nechisimba chikuru chemukomana mukuru wemunharaunda yedu ino yezuva, Jupiter. Kureva kuti tinenge tatochengetedzwawo nekubiwa kunenge kwaitwa uku nechisimba chamukoma Jupiter ichi. Jupiter anenge atova muchengeti wedu chaiye. Kune chikometi chakapiwa zita rekuti Comet C/1861 G1 Thatcher. Icho chakazivikanwa nezvacho musi wa5 kubvumbi mugore ra1861 nemunhu ainzi A.E. Thatcher. Chikometi chinotendera zuva makore 415 ega ega. Kureva kuti kubva chazivikanwa nezvacho zisati chapedza kutenderera zuva. Kometi iri ndiro rine matsengwarengwa anonzi matsengwarengwa aLyrid anenge achinaya kudenga denga. Kubva musi wa14 kubvumbi kusvika musi wa3 kubvumbi, vanhu ngavatarisise kunaya kwematsengwarengwa enyeredzi Lyrid aya mudenga denga. Matsengwarengwa aya achanaya musi wa22 na23 kubvumbi. Kunyange hazvo matsengwarengwa enyeredzi aya asinganyatsoonekwi, kunomboita matsengwarengwa etwunyeredzi twune miswe yehutsi hunonyatsopenya tunenge tuchioneka tunguva tudiki twodzima hatwo. Kana kunze kwakanyatsonaka nguva yekunyatsoni tunyeredzi twechitsengwarengwa utwu makuseni emusi wa23 kubvumbi. Chakangoshata ndechekuti gore rinopati kunoitika zvakanyanya ndipo zvakare mwedzi paunenge wakanyatsojeka. Saka mwedzi uyu uchakanganisa kuti vanhu vanyatsoona. Asi kana kusina mwedzi, munhu anokwanisa kuona tumatsengwarengwa twenyeredzi utwu 10 kusvika 15 pachinhambwe choga choga. Kunaya kwetutsengwarengwa twenyeredzi utwu kuchaonekwa kuvanhu vekurudivi rwemaodzanyemba nevekuchamhembe.
asi zvakanyanya kudivi remaodzanyemba. Gore roga roga mumwedzi waKubvumbi naChivabvu kune mitsengwarengwa yenyeredzi inonzi Eta Meteor inenge ichinaya kudenga denga. Gore rino zvinoitika zvakare kubva musi wa19 Kubvumbi kusvika musi wa28 Chivabvu. Asi musi wa6 Chivabvu mutonderei zvinenge zvakatonyanya zvekafambiro kanenge kachiita nyeredzi dzechitsengwarengwa idzi mudenga zvekusvika kana 50 pachinhambwe choga choga. Zvichabatsira nekuti mwedzi mutsva unenge usati wavako kwasarirwa nemazuva 2 kuti uveko. Mukatarisa kumabvazuva mudenga mukaona nyeredzi kana kuti zuva rinonzi Eto Aquirate. Tichatsanangudza mune chimwe chikamu kuti sei tichiti nyenyedzi zhinji dziri mudenga idzi mazuva mahombe kutodarika redu pasi rino ratinoona iri. Kunzvimbo yenyeredzi inonzi Aquarius iyo yakapa kuti matsengwarengwa enyeredzi aya apiwe zita rakafanana nayo munonyatsoona zvakanaka. Asi matsengwarengwa aya ari kubva pacomet ine mbiri chaizvo yatakamboona pano pasi mugore ra1986, Halley's Comet. Vamwe takaona kometi tichiri vana vechikoro usiku tichiverenga apo mutungamiri wechikoro akatiburitsa panze kuti tione kometi iyi. Kometi inosvika mukuonekwa pano pasi kwapera makore 45 kana kuti 43, 75 to 76 years. Matsengwarengwa enyeredzi idzi ane mbiri yekumhanya chaizvo. Anofamba zvekusvika 238,183 makiromita pachinhambwe choga choga ari mudenga redu, achisiya mitsara inoita kunge chitima kumashure. Matsengwarengwa enyeredzi idzi anonyatsoonekwa kuno kudivi renyika dzekuChamhembe. Kudivi rekunyika dzekumaodzanyemba achaonekwa kunyanya kwava kuda kuedza. Anonyanyoonekwa vanhu vakatarisa kudivi rekumabvazuva. Kubva musi wa20 Kubvumbi, pamusoro pekunyatsoona mukoma mukuru wenzvimbo dzepasi rezuva rino, Jupiter, kudivi remadokero tichaonawo imwe nzvimbo inonetsa kuona inonzi Uranus. Izvi zvichagoneka nekuti Uranus iyi inenge iri mumhera memukoma mukuru wenzvimbo dzinotenderedzwa nezuva redu, Jupiter, kubva musi wa20 April. Mukatarisa kumadokero kuchangodoka kwasviba. Uranus inenge ichitaka ruvara rwezerere kunyenyedzi dzese dzamunenge muchiona. Iri kurudyi rwamukoma mukuru Jupiter. Munogona kushandisa zvombo zvinobatsira maziso kuti anyatsoona zvakaita semabinoculars kana kuti matelescope kuti munyatsoona zvakanaka. Kuti unyatsonakirwa nekudongorera denga, unofanira kuziva chauri kunangara zuva nezuva. Kana uine zvioneso zvinengana natelescope kana binocular, kutapirirwa kwacho kunotozonyanya. Kana une nharembozha yakachenjera, ukaisa mairi zvikwanisiro zvinenge inonzi Skyview neinonzi Starwalk, hautaike mabiyangu wakazviningirisa mudenga. Zvikwanisiro izvi zvinoita kuti unyatsodongorera denga sezvariri, uchiudzwa kuti chauri kuona chii chaizvo. Unonakirwa ukasazvirega.